Hello team, muri bere team rangu. Ndakuigira rimwe zinyaya rakadaiwo. Pane team rangu kuti musadarikirwa nenyaya dzandinouya nadzo panapa. Please subscribe to my channel, then mobile notification bell kuitira kuti pandouya nezvinyuwana musajambiwa nazvo, musadarikirwa nazvo. Yakatambika maiyezi apfuurawo ngekuti ndandiri pavhasiti. Saka ndava nebhebhi rangu. Bhebhi rangu iri kai musi webirthday rake ranga rava kusvika. Saka a day before birthday bhebhi rakauya kudhomu kwangu, ndobva tatandara. Saka bhebhi rakauya nemabhiyazi, ndobva tatanga kumwa paya. Bhebhi vangu aimwa doro, tiri kutomwa paya. Saka bhebhi vangu avharwa manje, timu mongoziva mabhebhi atani kubatwa negasi. Ndobva asiya aisa foni pasi pepilo, ndobva taenda kubhawa, ndobva tatanga kumwa futi kumwa. Saka bhebhi abva ati ndabirwa foni. Apa foni yacho yanga iri nyowani timu iPhone. Boys, mungoziva timu techingoda kumhanya nemabhebhi ane bhegi chimwe. Saka mangwana ndoanga ari musi webirthday rake apa. Ini ndasina kana sendi boys, ndasina kana ndisina kana sendi paya. Saka yakatambika ndei kudaiwo. Bhebhi akuchiti foni ndabirwa foni takutotarisa foni yakuishayiwa paya. Saka bhebhi ndabva ndatoti bhebhi ngatichidzokera kudhomu kwedu bhebhi ndamuperekedza kudhomu kwake andorara, ini ndadzokera dhomu mangu paya. Ndakutogaya kuti kumana ndodi panapa mangwana birthday rebhebhi wangu, ndomusepuraisawo ndomupawo gift ipi. Apa handina kana sendi. Munoziva pavhasiti zvimwe pane madhezi azvinombotinya paya usina kana ndatorara paya. Ndakusumudza pilo ndoona foni yairipo. Ndikatoti zano handipererwi. Mongoziva vakomana hatipererwi zvekumhanya. Ndobva ndatoti makuseni ndaenda Tonasi kune timu rotengesa mafoni. Timu rayo ndotozivana naro. Ndobva ndabvisa front screen riya, ndabvisa ndaisa rimwe nyowani. Kubheki kuya ndabvisa kwaiswa imwe nyowani. Back cover yaiswa imwe nyowani, yaiswa makavha manyowani. Foni yatova nyowani paya. Ndobva timu robva randipa cardbox, ndaisirwa cardbox paya. Ndobva taisa foni ya nemaearphones, machaja foni yatova nyowani paya. Saka bhebhi rine mafriends aro vandimirira paya. Apa bhebhi ringochema. Imwe shamwari yebhebhi ndobva yandifonera boys, ndichiri town. Ndafonerwa paya. Uripi? Bhebhi wako ari kuchema kunoku uri careless, hauna kana hanya nemusikana wako, muri varume nhema, muri varume fake. Izvi akabirwa foni apa ari kungochema kunoku. Ndikati don't worry, ndokusvikapo izvezvi very soon ndasvika. Boys, ndakabva ndadzokera paya, ndapinda murodhi, ndasvika foni iri mubhegi. Ndotoona bhebhi rangu rakatonganidzwa nemafriends aro bhebhi riri kuchema. Bhebhi richichema manje ndasvika ndobva namusodzi iri kuyerera, ndobva ndagama misodzi yaiya nechikunwe. Mungoiziva timu kana tiri pachikoro takuda kuonererwa imwe yaiya saka mabhebhi mafriends ebhebhi rangu anga akatarisa manje. Ndasvika paya kanzi nomwe, uri mukomana wefeki, urikuridza musikana wako achingochema, wanga uripi nguva yese. Ndikati don't worry. Ndavhara, vasikana vakabva vamira vatarisa manje kuti chaita action ipi. Ndaburutsa bhegi rangu paya, ndavhara bhebhi rangu maziso. Ndavhara bhebhi maziso ndobva ndabudisa foni yaya, ndobva ndamutambidza mumaoko. Akabva askrima manje pandakamutambidza foni yawo mumaoko manje, achivhura maziso achivhura foni kudaiwo. That's my phone. Exactly zvanga zvakaita foni yangu. Thanks darling, thanks dear. Apa mafriends akatarisa manje achingochekerera nekaziso imwe yekutoti vanzi ngofunga kuti ndo vanonzi varume chaiwo ava. Mabhebhi akatarisa maona manje. Bhebhi ndobva ndabva ndokutengera foni yawo sezvairi iyoyo bhebhi akafara boys, bhebhi akafara akabva amerera. Bhebhi ndobva abva andihaga imwe yaya. Mungoiziva apa mafriends akabva angotarisa, mumwe achitochivira imwe yaya kutoti vanhu vanonzi
mani vakanyanya vasurprise bhebhi ravo nefoni. Saka guys rangu ka ndakasipakwa pano. Aona manje. Timu rangu ka imboisai likes nema comments comment section. Iripo timu rangu tobatana pa next time.